kwazwa vana vaMwari kwese kwamunoteerera muri munyika yeZimbabwe nekumwe kunze kwenyika yeZimbabwe. Nda kutenda Mwari mangwanani ano. Zita rangu ndinonzi Elder Zivengwa Dube kubva kuHarare South District. Tisati tapinda mukati menyaya yedu ngative nenguva yekunamata. Baba vedu vanoyera vari kudenga, muzita raJesu muponesi wedu, toda kutendai mangwanani ano. Toda kutenda nechakavanzika cheshoko renyu. Patakuvhura shoko renyu, taurai nesu nenzira inoshamisa muzita renyu usingaperi. Amen. Toda kutenda Mwari nguva nyaya yatira kutaura mukati mezuva ranhasi musoro wenyaya mubvunzo. Ungadaro une umwe neumwe ari kurarama mukati menyika ino yeZimbabwe nedzimwe nyika dzakatipoteredza. Takabva mudenda kana kuti tiri mudenda reCovid. Pane vanhu vazhinji mukati medenda iri vachine mubvunzo yakasiyana siyana kuti zvakamboitikirei izvi zvakaitika. Vanhu vakatambudzika, but vachine mubvunzo. Pane mumwe murume ari mukati meBhaibheri, shoko raMwari, akabvunzawo mubvunzo unenge wauinawo nhasi muteereri. Mukaverenga bhuku raJohn, tinoshangana naJohn Mubhabhatidzi, anga ari forerunner waKristu, aiintrodusa vanhu kuna Mwari. Anotointrodusa vanhu pana John chapter 1 verse number 29, achitarirai gwayana raMwari rinobvisa zvivi zvenyika. Paari kuintrodusa vanhu, ari kuvaintrodusa, but mushure mekuintrodusa vanhu, John anotorwa oiswa mutorongo, osungwa achisungirwa vhangeri. But paanosungwa, Jesu anoramba achiita bhizinesi rake rekuponesa vanhu, John ari mutorongo. Saka John anobvunza mubvunzo, oti ndimi here Kristu? Saka ndio musoro wenyaya watinawo mukati mezuva ranhasi, unoti ndimi here Kristu. Tichaverenga vhesi redu kubva kuna Mateo chapter 11 verse number 1 kusvika pavhesi number 3. Muverengi weBhaibheri achativerengera Mateo chapter 11 verse number 1. Jesu akati apedza kurayira vadzidzi vake vane 12, akapfuura kundodzidzisa nokuparidza pamaguta avo. Zvino Johani ari mutorongo akanga anzwa mabasa aKristu, akatuma shoko navadzidzi vake 2 achiti kwaari, ko ndimi iye wakanga achinzi unouya here, kana tichakamirira mumwe? Muri kunzwa here mubvunzo waJohn? John ari kuti ndimi here wakanga achinzi achauya, but John ndiye mumwe chete aiintrodusa Jesu, ari iye achiti tarirai gwayana raMwari rinobvisa zvivi zvenyika. But John amuproblem manje, haachanzwisisi. Because Jesu akuramba achienderera mberi nekuporesa vanhu. But John ari kuti ndimi here Kristu wakanga achinzi achauya, kana kuti chakamirira umwe? Muteereri mukati menguva ino kwauteerera uri, uchine muna mubvunzo iwowo. Murume wako akafa iwe, murume wako anga ari muKristu ainamata, akakasimbira pana Kristu. Uri kubvunza kuti ndimi here Kristu, makatendera kuti murume wangu arare munguva yeCovid. But Jesu anobvunza, anopindura mubvunzo. Muverengi weBhaibheri dzika nevhesi repazasi, uzwe Jesu zvaanopindura. Anopindura mubvunzo muwabvunzwa naJohn, anzi ndimi here Kristu. Jesu anoti kudii? Jesu akapindura akati kwaari, ndinodza Johani zvamunonzwa nezvamunoona. Vhesi ya5, zvokuti mapofu anosvinudzwa, zvirema zvinofamba, vana maperembudzi vanonatswa, namatsi vanonzwa, wakafa vanomutswa, navarombo vanoparidzirwa evhangeri. Jesu ari kuti chiendai munoudza John kuti hakuna umwe munhu, ndini Kristu. It's business as usual, even uri mutorongo. Regai ndikutaurire vana vaMwari kwamakateerera muri, God is still God even tiri mumatambudziko. Mwari hachinjiwi umwari hwake nekuti wafirwa. Mwari ndimwari even tiri mumatambudziko. Mukaverenga Romans, Paul achinyora anoti all things works for good for those who fear the Lord. Haasi kuti other things, ari kuti all things, even ukafirwa, even ukabirwa, even vana vakafa, all things works for good for those who fear the Lord. Dai Mwari akatibatsire tinzwisise kuti even tiri mukati maproblems, Mwari ndimwari. John ari mukati metorongo, hazvipereri ipapo. John anosvika pakufa, Jesu aripo. Anotonourawo John. Jesu aripo mukaverenga nezvakanaka.
Zvakasara chapter 14 verse number 13. Ari vakaropafadzwa vanofira muna She. Regai nditaurire vana vaMwari. Tiri mukati menyika ino tinofa. But chakapekufira muna Kristu. John ari mukati mechirongo. Ari kubvunza kuti ndimi here Kristu. Jesu anoti ndini. Ende unomuudza John kuti it's business as usual kuno. Tiri mukati meCovid. Pane vakafirwa nevana. Pane vakafirwa nevabereki. Pane vakafirwa nevadikani. But Mwari achinji umwari hwake nokuti tiri mumaproblems. Maproblems aripo, Kristu aripo. Paul banyora ubati, all things works for good for those who fear the Lord. Regai ndiverengere verse iri kuna Isaiah chapter 57 verse number 1. Zvimwe zvinhu zvatisingazivi. Regai ndikutaurirei zvimwe zvinhu zvinongoitika kuti Mwari akudzwe. Muchingunzwa rimwe mubvunzo kuNew Testament. Pane munhu vakabvunza vakati, ko uyu munhu akaremara chii chakaitika? Ndiani akatadza pakati pavabereki vake? Ndiani akatadza? Kanzi izvi zvakaitira kuti Mwari ariyona Mwari akudzwe. Teerera mubereki, teerera uri kwauri. Zvese zvakaitika kwauri zvakaitika kuti Mwari akudzwe. Mwari ariko even tiri mukati matambudziko. Isaiah chapter 57 verse number 1. Akarurama anoparara. Wakarurama anoparara. Hakuna munhu ane hanya nazvo. Asi hakuna munhu ane hanya nazvo. Vanotya Mwari vanobviswa. Vanotya Mwari vanobviswa. Munhu unorangarira kuti wakarurama vanobviswa pazvakaipa. Hakuna munhu anorangarira kuti wakarurama anobviswa pane zvakaipa. Ngaindivenge nechirungu. The righteous perisheth, and no man laid it to heart, and the merciful men are taken away, none considering that the righteous is taken away from the evil to come. Muriperona Mwari natozotaura izvi. Vhesi riri kuti wakarurama anobviswa. Asi hapana ane hanya nazvo. Wakarurama anobviswa from the evil to come. Regai ndikutaurire. Zvinogona kuti zvakanakira Mwari kuti murume wako afe asasangane adzivirirwe kune zvakaipa zviri kuuya pamberi pake. The righteous are taken away from the evil to come. Pane zvakaipa zvavangosagoni kukurira mberi muna 2030, but Mwari anotizororai zvino 2021 kuti ugoona upenyu usingaperi pachauya Kristu. Zviri nani kuona upenyu usingaperi paupenyu unouya pakuona upenyu huno pauchazoparadzwa Kristu paachauya. Dai Mwari akatibatsire mangwanani ano atiitire zvakanaka kuti mukati meupenyu huno even matambudziko achitiwira. All things works for good for those who fear the Lord. Varipo vakafirwa, varipo vari kuchema, but vane mubvunzo semubvunzo wona John, ndimi here Kristu watatamirira kana chakamirira umwe. Kristu asati auya vana vaMwari, Kristu asati auya pane vanhu vavachaponesa mukati menyika ino. Kristu achanga akavanza vanhu vake, akavanza vatsvene vake munzvimbo 3. Pachauya Kristu pane vachachengeterwa vanhu vachavigwa mukati menzvimbo 3. Vamwe vanhu vachaponeswa vatsvene vachamuka Kristu paachauya. Vamwe vacho vachanga vachavigwa mumajeri. Number 1, munguva yepersecution. Number 2, vamwe vacho vachanga vakachengetwa vari mumakuva vakamirira kuva Kristu. Muri pairona Mwari. Vana vaMwari, Mwari ngaatibatsire kuti panoitika zvinhu tinzwisise nguva yaMwari, tinzwisise kuti God is still God. God is in control. Naye Mwari wokudenga atibatsira mangwanani ano atiitire zvakanaka kuti tiambe takabatsirika pana Mwari even matambudziko achitiwira. Mwari wokudenga aramba ainesi. Ukanoverengana nezvakanaka even Kristu paachadzoka, ukanoverengana nezvakanaka pana vaTesalonika vechipiri yokutanga chapter 4 verse number 16. Iverenge chapter 4 verse number 16. vaTesalonika vekutanga chapter 4 verse 16, maybe ne verse number 17. Iverenge masvika here chapter 4 verse number 16
Verse number 17. Nokuti ichamene uchaburuka kudenga nokudanidzira nenzi nomutumwa mukuru wamanda yaMwari wakafa muna Kristu wachatanga kumuka. Nokuti ichamene achaburuka kudenga nokudanidzira nenzi nomutumwa mukuru vakafa muna Kristu wachatanga kumuka. Muripera nomwe akungomukiwa vanhu vese vese. Ndosaka Isaya ati wakarurama vanoparara pasine hanya, asi zvavanoparara vakarurama vanorara vachibviswa from the evil to come. Mwari achivachengeta. Muripera nomwe Mwari achivachengeta mukati memakuwa. Mwari achivachengeta mukati mematongo. Vamwe vechitatu vachachengetwa vachawanikwa vakamirira Kristu nguva yepersecution, vachawanikwa vakachengetwa mukati memapako vachitiza persecution. Mwari wavachengeta iko inzvimbo dzekuchengetera Mwari, dzekuchengetera vanhu dzichaitwa naMwari. Saka mukati menguva ino covid ikatirowa mativi ose, zvirwere zvikatirowa mativi ose, tikasara tashota mukati memhuri. Mwari ndiMwari. Mubvunzo waJoni achibvunza ndimi here Kristu? Kristu anoti ndini. It's business as usual. But John musoro wake unoiswa mundiro. Paunoiswa mundiro unoiswa Kristu aripo. But Paul in all things works for good. Dai Mwari kudenga atibatsire mangwana nano atiitire zvakanaka. Regai ndingoverenga vhesi rangu rekupedzisira ratira kungopanana chitsvambe kuti mukati menguva ino rufu ndufu dziriko, matambudziko ariko, but tofanira kuzemberana nemunhu akakunda rufu. Haleluya vana vaMwari. Munhu akakunda rufu, zvakazarwa chapter 1 verse number 18. That's our last verse. Mangwana nano tisatanga nenguva yekunamata. Zvakazarwa chapter 1 verse number 18. Naiye mupenyu ndakanga ndafa tarira ndiri mupenyu nokusingaperi peri ndine kii dzerufu neHadesi. Muri kunzwa vana vaMwari? Vhesi riri kutaura kuti ndiwo muti muteerere mukati menguva ino riri kuti naiye mupenyu ndakanga ndafa zvino ndava mupenyu ndine kii dzerufu. Kana pane chinhu chanetsa mukati menyika ino, dambudziko ranetsa mukati menyika ino haisi mari. Dambudziko ranetsa pasi rese haisi mari. Dambudziko ranetsa inyaya yerufu. Saka panapa ndiri kuintroducai kumunhu ane kii dzerufu. Ndikaende kutaurira vana vaMwari kavada kuona munhu anogona kutonga even parufu. Kavada uila kuti parufu pakufambire zvinhu zvikufambire. Uirira nemuzukuru ane kii dzepahozi yechingwa kana yenyama. Parufu chaipo. Hakinuri zvekudaro. Ukatowirira naye kuti zvinhu zvako zvifambe. Saka mukati mekutsvaga upenyu, mekutsvaga dambudziko rerufu, kuuraya dambudziko rerufu, katitsvake munhu ane kii, ane Kristu Jesu. Ndiye ega ane kii dzerufu. Ndiye achapedza rufu. Dambudziko rese ratinetsa mukati menyika ino rerufu ndiye acharipedza. Saka ndiye munhu watiri kuintrodusa kwamuri pasi rese, kuti hakuna umwe munhu anogona kutirwira padambudziko ratinaro, pamubvunzo yatinayo, ibve tikasangana nendufu, anogona kutirwira ndiKristu Jesu. Ndiye ane kii dzerufu neHadesi. Kwauri mudikani, kana uri munamato wako kuti ini munhu uyo ane kii ndinomudawo, ndiri kudawo iye ane kii dzerufu, ane kii yezvinhu zvanetsa uyu ndiye andiri kudawo. Kana uri munamato wako, takunamata yezvino, namata mukati memwoyo kuti Mwari wokudenga atibatsire. Uyo ane kii ndinomudawo. Even ndikafa iye zvino mukati menyika ino, ndinotenda kuti paachauya ishamene achaburuka kudenga nekudanidzira nenzwi romutumwa mukuru. Vakafa muna Kristu vachimuka, ini ndoshuvirwa kuti ndimuke ndisangane nevatsvene ndiende kudenga nogara nekusingaperi, kusina covid, kusina matambudziko, kusina zvirwere zvose zvinotiwira. Mwari wokudenga atibatsire, atiitire zvakanaka. Ari munamato wako, tsidzira kwauri tive nenguva yekunamata. Uri kwauriko ngatinamatei mangwana nano. Baba wedu vanoera vari kudenga, muzita raJesu muponesi wedu, toda kukutendai mataura nesi nenzira inoshamisa. Jehovha, tanzwa mukati meshoko renyu kuti ndimi mune kii dzerufu neHadesi. Munamato wedu nevese vakateerera kumativi mana enyika, kuti
tinokukokai mukati meupenyu hwedu Kristu, muve defender mukati meupenyu hwedu. Even tikafa mukati menguva ino, pamuchazotora kukaita kuda kwenyu tiponeswe. Totenda neshoko renyu ramataura dai ringatiponese ugove mupaka werwendo takamirira kuuya kwenyu. Tatenda kuti maza kunyengetera kwedu, tatenda kuti munopindura zviri kupfuura makumbiriro ataita. Zita renyu riongwe kubva zvino nokusingaperi. Amen.